Panguva ino zviri kuitika muZANU-PF, panguva ino zvanguva zvekungotarira, ende chokwadi chinatsobuda pachena kuti those who are pushing for the amendment bill, vakomana, you might support it now, but you do not know your current position tomorrow. Hauzivi kuti mangwana kwakamira papi after advocate Jacob Mudenda vataura mashoko atiya tichitaura panguva ino. Zvazikubuda pachena kuti yes, you might put the party at high position nema-amendments ayo uchiti aiwa they are necessary, but tomorrow you may be thrown away. Unoraswa neZANU-PF ukasara uchitambura ndodwa subscribe or like on the bell icon. Comrade Chibagiti inonobudanyira chiti during the ZANU-PF provincial outreach program in Midlands Province, ZANU-PF Secretary General Advocate Jacob F. Ed Mudenda urged party leaders to embrace humility. He stressed that the party positions are temporary and should not be overly fixed upon, encouraging members instead to dedicate themselves to working diligently for the party. He added that as the party we are guided by the constitution that we must be in charge of our production and natural resources of our areas. ZANU-PF Secretary General Advocate Jacob F. Mudenda noted that the road ahead remains long and urged party members to remain steadfast and committed to advancing the interests of the party. Ndoma developments otangwa awana Secretary General amurikunzo achiti aiwa ari kureminder kuti vanhu vari muZANU-PF, these positions you are occupying as permanent. Anytime unokwanisa kungosukiwa zvako ukamuka usisipo. Zvinatsobuda pachena kuti these guys players ari muZANU-PF ngavatambe the game vakangwara. You might support the amendments uchifara uchipiwa mari muchiita zvamuri kuita, but tomorrow unogona kumuka usisipo paisiwa vamwe vane proximity iri very high. Maya comment section medu zvafungura aim kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, catch it on the bell icon.